Masikati hama, todzoka zvakare nechimwe chidzidzo. Ndini wenyu muparidzi anoti takanga tiri pamufananidzo wemwenje tikati batei mbichana tichingoti apa tabata apa tabata apa tabata. Nhasi uno tichangoti batei mbichana zvishoma tichingodzokorodza zvatakanga tichitaura last week. Hatisi kupinda zvakadzama. Tichangobata toenderera pamberi nechidzidzo chekukura kwoushe hwokudenga. Alright, titange kuverenga zvakare patakaverenga napo vhiki rapera. Zvino wakati kwavari, mwenje uripo kuti uiswe pasi pedengu kana pasi pomubhedha here? Hauzipo kuti uiswe pachigadziko here? Nokuti hapana chinhu chakavanzika chisingazooneswi, hapana chakavigwa chisingazobudi pachena. Kana munhu ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Zvino akati kwaari, Chenjerai zvamunonzwa. Chero chamunoyera nacho, nemi muchayerwa nacho mukawedzerwa, nokuti unacho uchapiwa, asi usina uchatorerwa nechaanacho. Mwari ngaakomborere mashoko ake averengwa aya. Eh. Zvikanzi mwenje uripo here kuti uiswe pasi pedengu kana kuti pasi pomubhedha? Ndoda kuti ndimbotaura chimwe chinhu chiduku duku pane zvatinosiyanisa. Pane chiedza, pane mwenje. Maona? Zvinokwanisa kuti mwenje unobuditsa chiedza. Mwenje it's a lamp. Kana tichitoti mwenje tirikutotaura kuti chigadziko chemwenje. Tinoziva mwenje as light asi ipapa apa tinoti mwenje chigadziko chemwenje hachizi light. Light rinopuhwawo mufananidzo wawo pane imwe nguva asi panokwanisa kuita Error mazviona error yekuti tinojaja kuti mwenje ndiyo light, light imwenje. Zvinokwanisa kuitika izvozvo izvo. Kana navarungu vanokwanisa kuita error yakadaro pakunyora kwavo. Asi isusu tinoziva kuti mwenje kana takutaura nyaya yemwenje takutaura chinhu chinopa mwenje, chinhu chinopa light. Handicho light asi chine light mukati. Zvakafanana nekuti globe, maglobe atinoshandisa aya hameno kuti makuita echii mazuva ano. Anopa mwenje asi haazi real mwenje maona. Electricity inopa mwenje asi handiyo mwenje. Handiro light. Light kana takutaura nyaya dzelight mukati mebhaibheri takutaura nyaya dzerighteousness neholiness. Maona? Righteousness and holiness zvinhu zvinobuda pachigadziko chemwenje. Handicho mwenje asi zvinhu zvinobuda pachigadziko chemwenje. Ndosaka tichiti imi muri zvigadziko zvemwenje makafanira kubuditsa chii? Kururama noutsvene. Zvikanzi nebhuku chigadziko chemwenje hachisipo kuti chiiswe pasi pedengu kana kuti pasi pemubhedha. Hazvina zvachinobatsira. Zvikanzi ngachibude pachena chiiswe pamusoro chivhenekere imba yose vanhu vaone zvavari kuita. Nekuti iwe wakabuda pamusoro wakavhenekera imba yose nyangwe imba yako vachaona zvakashata zvavari kuita. Zvichida vachaedza kuzviita usipo kana kuti vachabva vazvimisa zvachose nekuti vanoziva kuti unovenga zvakaipa. Zvangofanana nevana, unovaudza kuti ngavaregedze kuba. Havangabe shuga uripo, havangabe kana kuti chingwa uripo. Asi kana usipo vanokwanisa kuita zvimwe zvinhu. Kana vangofunga kuti haa tanzwa nzara isusu. Kana kuti angoona shuga iri apo zvake anomboti one teaspoon oisa muruoko kana kuti oisa mukanwa omhanya zvake achienda panze kunotamba. Ko pane achaziva kuti one teaspoon yabviswa pane, pane shuga iripo here? Hapana anoziva. Asi haangazviite uchiona nekuti wakamurambidza. Naizvozvo chigadziko chemwenje chiripo kuti chiende pamusoro. Kana chava pamusoro vanhu vakunyara kuita chii? Zvinhu zvavo zvakaipa. Vanotya kutsiurwa newe kunzi ah, ah, matanga zvakare. Maona? Kana hama dzako chaidzo hadziite zvakaipa nekuti dzinenge dzichitya kutsiurwa newe pakati pevamwe vanhu veruzhinji. Shamwari dzako dzakutokunyenyeredza because dzakuziva kuti uri munhu uri weno nonsense. Haudi zvenonsense. Dzinokunyenyeredza dzichikutiza dzichikuhwanda hwanda hwanda so. Hadzichada kunyatsokuconfronta kuti dziite direct dziuye kwauri. Kana wakatosvika vachitaura vakutochinja nyaya. Vakutoziva kuti aah kazhinji kacho kana muchitenda zvakanyanya munonzi vanhu vekereke ka. Havazive kuti kutenda kwakasiyana nekereke. Kereke munokwanisa kungowana vanhu vakaita saivo asi kutenda kwasiyana. Naizvozvo kutenda kwakasiyana mukati mekereke imwe chete. Vanenge vakutokuti wekereke wechechi auya yatitochinja nyaya panapa tingatadza kuwirirana. Maona manje? Nekuti uri mwenje. Unozikanwa kunzi zvivi hazvidikanwi. Wave chii? Wava mutemo pachako. Muri kuzvinzwa manje? Ndosaka zvinhu zvose zvichingondowira chii? Pamutemo. Tingamboedza kumbondundurudza nazvo tichimbotenderera tenderera. Tichimboti taenda kuleft taenda kuright asi chapedzisira tasvika pai? Pamutemo. Wava mutemo kwavari. Naizvozvo vanhu vane huipi havadi mutemo. Matsotsi anoziva kuti mutemo uripo but haaudi. Kana vabatwa vabatwa hapana zvekuzviita. Vanoponda vanoziva kuti mutemo uripo havaudi. Vanenge vachitoponda vachifunga kuti pamwe havabatwi. Vanoba nyangwe makoronyera ari muhurumende kana zvatakunzwa kunzi mumapati mose mangozara makoronyera koronyera. Vanototya murau asi vanongoerekana vasveverera nekuti maoko avo akaita sei? Akatemerwa nyora ane mashavi okuba. Vanosveverera vakatora vakapukuta miromo yavo vakati hatina kumbobvira tadya isu. Mazimari amuri kutaura ikoko tarisai muone kutsemuka kwakaita muromo yedu. Titova nenzara panapa. Ivo vachiziva kuti vakatora zvavo mari. Vakadya finance. Saka ndizvozvo. Mutemo ivai mutemo waMwari. Ndozviri kutaurwa apa. Mutemo ndochava chii? Chigadziko chemwenje. Mutemo waMwari unoita sei? Unobuditsa mwenje, unobuditsa kururama, unobuditsa hutsvene. Hakuna kuzofunga kuti muchabuditsa humwe hutsvene kana kururama nedzimwewo nzira dzenyu dzamunenge mafunga mukati mepfungwa dzenyu. Kwete, hakuna zvakadaro. Mitemo yaMwari ndombiru dzenyika. Yakazunguzika nyika inowa. Manje munotaura nesainzi dzenyu kuti haa nyika yakazomira yakadai yakadai zidenderedzwa rakamira pakati penhingi tiri musolar system yakati. Ndozvamunenge muchitaura ka. Kana mirairo iripo yakamisa zvinhu izvozvo yakawa panoita chaos. Panoita dambudziko guru munochema. Hanti timboti isusu taenda tikanosangana nemwedzi tonoita collision nemwedzi kana kutongosvika pedyo nawo chaiwo panoita dambudziko hatinozosvika zvedu kune mwedzi tafa tose. Saka hatikoshesei mutemo. Mitemo ndiyo inogavhena zvose, ndiyo inomisa zvinhu zvose. Hazvinei kuti uri pasi pasabhuku kana pasi pachief. Hazvinei kuti mitemo yemapurisa kana kuti mitemo inopiwa kumauto. Hazvinei kuti muri muhurumende. Panotova nemitemo yenyika iri pamusoro inofanirwa kutevererwa. Kana makairasha iyoyo nyika inowa. Ende vanhu veZimbabwe muri vanhu vanoziva, vane nzwisiso, vanotoziva kuti haa akomana tikasatevedzera murairo nyika inowa. Asi pane zvimwe zviga zvirimo imomo zvinongoramba zvichida kudzokorodza zvichienderera mberi nekuita nekuda kungotyora mutemo. Kana mweya wandakanzwa kuti uri muvana vedu havachaziva kuti chiri right nechiri wrong ndechipi. Wangova mweya wakuda kutyora mutemo. Muvakadzi ndizvozvo. Maimbotamba muchiti chihure chinonakidza ka? Chichakupindukirai chigokudyai imi vakadzi. Nemi varume maitamba muchiti chihure chinonakidza. Chichakupindukirai chigokudyai nokukumedzai. Maona manje? Haikona kusiya murayiro, haikona kusiya mitemo yaMwari. Zvinhu zvandaiona kunyika dziri kunoku ndaitongofungawo kuti ah akomana vanhu vakarashikirwa nemurayiro. Asi ndakatozonzwa kunzi imimi mapfuuridza kupfuura zvavanoita. Makutoita kunge ndimi makatanga nekutyora murayiro. Dzokerai pamurayiro yaMwari mutye murayiro yaMwari. Tanga iwe nguva dzose idzi wakanga uchityora murayiro Mwari, murayiro yaMwari. Tarisisa mirayiro yake kuti nhasi handichada kutyora. Nhasi handichaita izvi. Uve iwe mwenje. Mabasa ako okururama nohutsvene aonekwe navanhu, vanhu vatye kuti hatingasvike pana nhingi uya ane kururama neutsvene. Madhimoni edu angazotanga kutanga kushevedzera achiti pano pasvika mutsvene, pano pasvika mutsvene kana kuti anongotanga kutukirira. Mweya inenge yakungobuda yaziva kuti panapa panyangara panapa munhu uyu angatiite something. Yakutovhunduka, yakutokudzinga, wakutova sechinhu chinonhuhwa ndiwe. Nyambirwa ndivo vari kunhuhwa zvisingaiti. Maona manje? Chiri kuvanhuwira mweya mutsvene. Perfume yaunayo iwewe haisi kuda, havasi kuida. Iri kuvakanganisa. Yavo yetsvina ndiyo yavanoda. Maona manje? Hapana munhu unoda munhu wakarurama. Ndakazviona muupenyu hwangu inini. Ndakaona vanhu vachirarama. Ndakaona zvose zvaaita kuti vanhu havadi munhu akarurama nemutsvene. Unovakanganisa pazvinhu zvavo zvekunyengedzera zvavanoita. Zvinhu zvavo zvisina maturo zvavanozvikudza nazvo. Ndosaka ndichicampaigner against kuzvikudza nekuti kuzvikudza kwaparadza nyika. Kuganza ganza uku kwaparadza nyika. Kwaparadza marudzi. Tinofanirwa kudzosa murayiro yaMwari imire ibuditse chiedza. Wakakomborerwa munhu unofamba panzira dzaMwari usingamire panomira vadadi kana kugara pavanogara. Makanzonzi kana nenguwo dzengochani kana nguwo dzemhombwe musapfeke asi mazitye munongoramba muchitenga hanti? Mweya yacho yakukupengesa nekuti mweya inouya yakabatira. Kana bhaibheri richitaura chaizvo kuti nguwo inoita maperembudzi, kana bhaibheri richitaura kuti nguwo inoita mildew, ini handichaziva kuti mildew zvinoreva chii. Ndinoziva kuti inzwi racho ndinaro but kuti ndiribuditse riri kuramba hameno kuti rakalokerwei pariri ipapo. Mildew. Zvinobuda zviya zviya kana muchifema mumba dust rinosvika ipapo roita sei. Zvikanzi pane imwe mildew isiri right inoreva kuti imba inofanirwa kuparadzwa. Maona manje. Izvozvi pachazvo zvekungoti mumba kana uchigara mumba munongoona mahwindo akangozara dova riri mukati. Zvikanzi hazvisi right zvinokonzera mamwe maproblems akawandisa muvana. Fange imimi vekuZimbabwe dzimwe nguva munenge mune asima ka nyika yenyu yakanakira vanhu vane asima. Haitakure pollen yakawanda, ine zuva rinenge richibhena nguva zhinji dzepakura. Saka munenge makare munenge muri right. Pane dzimwe nyika dzisingaendeke unotongogara wakabata kaguchu kemushonga. Pamwe isu tinobva tazara maziso misodzi asi zvemushonga takazviramba. Tikati Mwari vachatiponesa. Tatorarama. Maziso anopera zvawo but haa tararama hatina kutora mishonga yakawanda iyi yana hay fever iyi nana chii chii kwete. Takarwisa. Handisi kuti rwisai imimi. Hakuna kurwisa. Kutenda kunosiyana. Hanti munondisungisa zvanzi imimi vakataura kuti haa vanhu ngavaregedze kumwa mishonga yana hay fever neasthma. Makaparara makafa muri kunyika dzamuri unoita mhosva iwe. Inini zvangu ndakazviita hazvirevi kuti munhu wose anozviita. Mwenje hanti kuva semwenje. Mwenje iriko mazuva ano imwenje yezvakaipa murikuona. Hatingatomboiti imwenje idima asi Satani unouya uchizvivandisa sei semwenje moteverera. Muchateverera chino moteverera icho moteverera icho. Wakazozvibatanidza zvose ka munenge mava kure naMwari. Munenge mava vanhu vanovenga Mwari. Dhavhidhi uchitarira kumapisarema ake anotaura kuti ndinovenga vanovenga Mwari. Ndinovavenga nembengo huru nekuti vavengi vaMwari vava vavengi vanguwo. Naizvozvo muvengi wangu ava muvengi waMwari. Muri kuzvinzwa? Chiedza chiripo chiri kubuda mazuva ano ichi handi chiedza, irima. Asi Satani unozvivanza sechiedza. Vana vedu vanotobhilivha kuti tinofanirwa kutevedzera chii? Maybe ndoanonzi masocialites here? Masocialites anenge ari pamberi aya anenge achingotungamirira achingotaura zvisina basa nekuita sei achingozvigadzirira bhaki rawo. Anongozvigadzirira chingwa chawo. Mamusicians anenge achiimbawo zvawo. Vanhu vemaarts vanenge vachipefomawo zvavo. Chiedza chese ichocho asi chiedza ichocho chinokwanisa kunge chiri rima. Maona? Chiri kukwevera vanhu kurima nekuti vanhu ivavo ndivo vanogadzira chii? Vanogadzira zvinoitika, tsika dzenyu namagariro enyu. Zvavanenge vachitaura, zvamunenge muchinzwa, zvamunenge muchiona ndozvamuchapedzisira maita. Ndodambudziko ririko kunana United States nekunana Britain nekunana Canada nekunana chii. Muchizongoona munhu angotora pfuti akutotanga kutopfura. Nekuti havambotaura kana vachibuditsa mafirimu avo aya kuti zvinhu izvi zvinokuvadza. Havambotaura kana vachiimba nzimbo dzavo dziya kuti nzimbo idzi dzinokuvadza. Kana age restriction chaiyo havatoisi nezvinhu zvavanenge vachiimba zvinonyangadza kudai. Unonzwa tuvana tunenge tune 6, 5, 4 tuchiimba dzimwe nzimbo dzekuti hatifanirwi kunge tuchiimba izvo. Tava kutoziva kuti mapono sites ari papi. Chiedza ichocho chinenge chichibva mai vatinoti aya mastars haasi mastars. Kana ari mastars ingirozi dzakawa. Ngirozi dziripo asi pane dzimwe dzakawa. Ndakazonzwa mumwe achitaura kuti haiwa uyu mukadzi uyu akanga ari ngirozi chaiyo. Ndofunga ngirozi padzakaburuka panyika dzakasiya imwe yadzo panyika. Ndakati unomboziva zvauri kutaura here iwe? Kana kuti uri kutoziva zvauri kutaura? Kutaura kuti mukadzi wako ingirozi yakawa haachabvumidzwa kudenga. Mabatiro ake nezvaaiita pamwe zvinonyangadza, pamwe anga asingabve mun'anga, pamwe anga ari pfambi, pamwe anga ari muroyi, pamwe anga achiita achiba achiita sei, anga ane huori. Hanzi ingirozi yakadonha kubva kudenga yakasara pasi pano. I mean kutuka in a way. Haasi mashoko akanaka atinenge tichifanirwa kunzwa kana parufu pemunhu. Asi mumwe munhu anenge achitaura intentionally achitaura ane chinangwa chekuti vanhu vazive kuti mukadzi wake akanga amira sei. Zvinonetsa ndechekuti dzimwe nguva mukadzi wacho anenge akanaka kana iwe wakureva uchitaura izvozvo. Mukadzi wako ingirozi yakarambidzwa kudzoka kudenga. But one problem. Pane chatinoziva here kana kuti pane chatisingazivi here chakanga chiri pamukadzi uyu? Kana taiona kunge akanaka zvichida pane zvimwe zvakavanzika zvaunoziva iwewe zvatisiri kuziva. Patoo nemaquestion mark. Tinotoenda kumba tichitoti aa kana paguva remunhu uya haikona kupfuura padhuze naye. Nyenyeredzai muchiita imwe nzira todhivheropa imwe nzira inenge ichienda nekusango ngirozi yakawa mungabatire. Maona manje. Chiedza Imi munotora zviedza zvezvinhu zvakasiyana siyana. A football star munokwanisa kumuita chiedza. Vanhu vese vakuda kuita saiye. Vana vose vari kuda kungoti I want to be like this, I want to be like that one. Maona? Vakutongogadzira upenyu hwavo kuti hunge hwakanangana naizvozvo. Asi madzibaba tiri kubvisa vana vedu kuti kunge tivagadzire kuti vange vakanangana nani? NaKristu. Hapana anombotiwo Kristu is my hero. I want to be like Christ. Hakuna. They want to be like this one or that one. MaIdols. Imotoita nevana kuti ah, Britain's Got Talent yakutanga kana kuti aiwa Australian Idol yakutanga momhanya muno muchiona zvinhu zvinonyangidza zvakadai. Mamwe madzibaba nemadzimai anotogara achiona chi tungoti tunonzi The Bachelor. Wogara uchiona zvinhu zvinonyangadza kudaro zveshuwa. Zvinhu zvausingafanirwi kutarisa. Chii chinodzidza vana pane zvinhu zvamunenge muchiona izvozvo? Kana muchifarira kuzviona ivo vanotadza kuzviona here? Chinokutorai mwoyo zvekuti munobva mada kutarisa zvinhu izvozvo chii? Chii chamunoshuwira pane zvinhu zvakadaro zvekuti ungaone chinhu yakanzi the bachelor or the bachelorette? Hatizive pekuisa maziso edu. Pane pamwe patinofanirwa kungodzima kuti aiwa apa hapasina. Vakuru vedu vakakura vasina maTV isusu. Dzimwe nguva isu takatozotanga kuitira marudzi ane maTV. Nguva yekuzvarwa kwedu isusu kwanga kwaane maTV mucha. Anga akutanga kuda kupinda. Anga asati apinda kuvatema zvakanyanya. Asi tichikura akabva atanga kupinda zvine force. Vakanga vasingazive kuona zvinhu zvakadaro pamufananidzo. Kana kuzvinzwa zvichitaurwa paredhiyo chaipo zvakanga zvisinga. Imoshamisika kuti ko nyika sei iri kuita zvairi kuita izvi. Iwe uchigara uchiona bachelorette nevana vako. Even uri wega you're not supposed to be doing it. Pane zvimwe, pane vamwe vari kuita mari nazvo. Handidi kutaura zvangu mazita avo. Madzimai ari kuita mari, mamwe ari kunana South Africa uko. Vanenge vachingotaurawo nonsense dzavo idzodzo idzi ende vanhu vazhinji vanovateverera ende kuvateerera maona. Vana vanorasika havasi kudzorwa ava havadzore vanhu vanenge vachitoita competition. Yekuti uyu akaita chinhasi chakaipa, uyu oita chakaipa mbichana pamusoro, mumwe oitawo chakaipa mbichana pamusoro. Vachitovaka piramidhi rezvakaipa. Moswera muchiteerera izvozvo muchibvumidza kuti vana vaswere vachinzwa zvinhu zvakadaro. Garai maudza vana venyu kuti izvi hatibvume izvi. Zvikanzi rairira mwana wako achiri mudiki kana azokura achaita sei? Tichazorangarira kuti ah but mudhara aimbotaura zvakadai. Izvi hazvidikanwi izvi. Garai mazviita, garai maraira iko zvino. Chiedza. Chiedza chinonetsa. Jona wakatumidzwa kunzi unoita chiedza kuNinivhi. Uvataurire kuti haa imimi ibvai pane pane zvamuri kuita izvi. Mwari akuda kukuparadzai. Akaitwa nhariri kana messenger kana kuti chii. Zvikanzi wakaramba kuita chiedza. Akati vanhu ava ngavafe zvavo. Vanhu vane zvivi zvakanyanya. Handingamboita messenger pane vanhu vakadaro. Wakaisa kururama kwake pamusoro pevanhu 120,000. Hutsvene hwake pamusoro pevanhu 120,000. Akati ini ndingapone zvangu but ava ngavafe zvavo ndatovakondema kana ini. Maona? Asi zvinonzi 120,000 vakatendeuka vose Jona ataura kuti akomana makupara. Ko iwe haugoni kutaura here kumhuri yako kuti vakuparara? Iwe haugoni kutaura kushamwari dzako kuti vakuparara? Haugoni kuzviparidza kana mukereke yamunopinda kuti asikana taakuparara pa. Kumabhebhi shawa haugoni kuzvitaura. Kana muri varume kwamunonosangana ikoko hamugoni kuzvitaurirana. Muchenjere ka kuramba kutumwa. Makadonhera mugungwa, makamedzwa nehove, makafiramo pasina anokuzivai kuti makanga muri chiedza. Ivai zviedza, musarambe kuita chiedza chaMwari. Musarambe kuvhenekera. Vhenekerai pane mitemo yaMwari. Dzokerai vanhu kumitemo yaMwari. Paridzai, musanyare. Budai muchitaura kuti dzokerai kumitemo yaMwari. Dzokerai kumitemo yaMwari. Kuparara kweswedera. Dzokerai kumutemo yaMwari. Vanhu vadzokere kumutemo yaMwari. Wakaparidzira mhuri yako iwewe waita zvakanaka chaizvo. Nekuti kana imi muchizvikudza munoti charity begins at home hanti? Saka unenge waita zvakanaka chaizvo chaizvo. Kana vana vako vakapanduka, vakapandukira nyika vakauya kuna Mwari, totoziva kuti wagadzira mameseji achaenda kunze uko achitaura kuti tendeukai, ibvai pazvivi zvenyu muchengetedze murayiro yaMwari. Kutanga, mirayiro yaMwari chigadziko chemwenje. Zvinozobuda ipapo ndokururama noutsvene. Ndomabasa enyu iwawo anoratidza kururama noutsvene. Tinoenda pamberi tichiti chii? Hanzi hauzi pokuti uiswe pachigadziko here mwenje? Hanzi uripo kuti uiswe pachigadziko. In fact mwenje unenge utori pachigadziko kudhara. Mwenje ndochigadziko. Unotongoda kuiswa pamusoro asi vanhu vanoti mwenje chii? Light. Light vanototi chiedzawo. Maona? Saka tikaisa chii? Mitemo yaMwari pamusoro tichawana kururama nohutsvene. Mwari ngaakudzwe. Nokuti hapana chinhu chakavanzika chisingazooneswi, hapana chakavigwa chisingazobudi pachena. Amen. Zvizhinji zvakavigwa. mukati memagwaro umu kuti zvibudiswe panguva yakafanira pane iye unenge wazvipuhwa kuti akwanise kuzvitsanangura vanhu vanzwisise vatendevuke. Maona? Saka muchitogara muchiziva kuti pane zvinhu zvakavanzika zviri muBhaibheri umu zvatinofanirwa kunge tichiburitsa pachena. Asi kana tisingaverenge Bhaibheri racho, tisingachengete chii? Kururama neutsvene, hazvingabude zvinhu izvozvo izvo. Kana tisingachengeti murayiro yaMwari zvinhu hazvibude, hazvigoni kuti zvibude. Nyangwe chikabuda tikachitaurirwa hachiite kana meaning kwatiri. Chinotodzokera kunovanda zvakare. Maona? Asi takabatisisa mirayiro yaMwari takaita utsvene nokururama. Zvakavanzika zvizhinji zvinobuda. Pane maquestions amunawo mazhinji zhinji pamusoro peshoko raMwari. Mhinduro dzayo, mhinduro dziripo dzemaquestions iwawo. Mwari uri kutaura kuti ndinoda kukupai. Zvikanzi ndinoda kukuonesai pashoko iri. Kristu akataura kuti ndizvo zviripo izvi izvi kuti vanhu makafanirwa kuona nekuziva nokunzwa. Ko madi kudaro? Muri kuramba, muri kuita maramba Mwari muchitiza kumirayiro yake, muchitiza kuzvinhu zvaari kuda kukupai. Dzokerai kuna Mwari, dzokerai kumirayiro yake, dzokerai kuchibvumirano. Ndakambonzwa vamwe vachiti haa chibvumirano hachisi chedu. Ndakuzvitaura zvakare kuti chibvumirano chakanyorwa navaIsraeri hachina kugara kuvaIsraeri. Chakapuhwa kuAfrica iko zvino ndozvandinoziva. Chakatopuhwa kunyika dzese infact. Bhaibheri rakabviswa mumaoko avaIsraeri rikaiswa kuAfrica. Maona manje? Varipo vanopractiza, varipo vanoenda kudenga kuIsrael. Asi zvakapuhwa Africa zvikanzi kuti tione kuti munoita sei. Zvakadaro hazvisi zvinhu zvekuti munhu wanga uchiziva. Zvinhu zvinotovhenekeswa naMwari. Kana muchiteerera muchiita zvinhu zvakanaka haangokupai pachena. Even nyangwe dai makazvinzwa kudivinity kana maiita divinity kuchikoro makazvinzwa kana kuti kare kare hazvina kuita musoro kwamuri. Infact makatorejecta bhaibheri. Pane mamwe mavhesi anoita kunge anotuka vatema iwo achitovablessa. Achitoratidza kuti vanhu vatema vakatosiyana nemamwe marudzi aya. Marudzi aya hapana zviripo, vatema ndochi ndozviripo. Ndozvaanenge achitotaura. Asi isusu hatizvione as such. Takutonzwa kunge tiri kutukwa. Kwete kwete. Ko chimbofungai kuti imimi vanhu vanenge vachitaura kunzi ava mabrain avo maskandangarias. They are full of gigotism and slumberbility. Vane zvinhu zvakawanda zvakaipa zvavanoita. Mwari achitaura kudaro shoko raMwari. Fungai kuti vanonzwa sei. Godo ravanoita pamusoro penyu rakaita sei. Zvakapuhwa vaIsraeri zvakapuhwa vatema. Hatizivi kana zvakabviswa iko zvino izvi asi handifungi. Asi ndingangoti zvinenge zvava kuda kubviswa zvigopuhwawo vamwe vagoonekwa kunzi vanoita sei nazvo. Maona? Prosperity hazvireve kuti zvinhu zvaright takudiwa naMwari kwete kwete. Zvingatoreva kuti Mwari atozongoona kuti haa regedza ndikuvasiya vakadaro ava ndimbotrayawo vamwe. Chandicharamba ndichivarovera chii? Ndangoona kuti vakafanana nehama dzavo maJudha. Unoona manje? Hama dzangu idai Mwari. Idai Mwari mushingairire pazvinhu zvake mushingairire mutsvage mukati meshoko rake. Iwe pachako unofanirwa kunge une shoko raunodzidzisa vana vako rinoenderana nekuponeswa kwavo. Vanofanirwa kuponeswa nokuda kwababa vavo namai vavo nekuti shoko rinoti teererai baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaunopiwa naMwari wako. Ibasa renyu, ijana renyu. Kana vabereki venyu vakatadza kuzviita kwamuri, hazvirevi kuti imi munofanirwa kutadza kuzviita kune vana venyu. Unorova kusvikira kumarudzi asi haanonoke kukanganwira, haanonoke kuregerera nyange akarova neshamhu zvake. Anorova achiziva kuti munhu uyu achatendeuka. Maona? Iye pachake atone tariro yekuti iwe uchatendeuka. Naizvozvo hazvimushamise muri pakati pekurobwa kwenyu motendeuka motanga kumunamata. Kurobwa kwenyu kongoti mbombombombo. Koita maguta nemufaro chaiwo unobva pakuropafadzwa naMwari. Mava sechiedza kunyika yose, kunyika yose. Iko zvino izvi makati prosperity iri kuIsrael inoreva chiedza, hapana zvazvinotiudza. Hapana chinotirakidza kuti kuIsrael kune chiedza. Ukuzvinzwa? In fact tinotoona kunge Israel ndiyo honzeri yenhamo dzose dzapasi. Hatimboona kunge vane mwoyo yakanaka. Hatimbovaona kunge vanoita zvinhu zvaMwari. Asi tinoziva kuti zvinhu zvaMwari zvakatobviswa kwavari nokuda kwokutadza. Mwari wakanga une ngoni navo. Wakavadzosera futi panyika yavo nguva yana Nehemiya nana Ezra. Vakavapa futi Kristu pamusoro pavo asi hapana chakabuda. Ana Pauro vakazopedzisira vataura zvavo vakati haa takuenda nazvo izvi kuti tinopa vasina kudzingiswa mamwe marudzi ose nekuti mazviramba ka izvi. Saka munotaura kuti prosperity yavo inobva kupi? Haibvi. Hongu bhaibheri rinotaura kudaro but there is a danger yekuti munokwanisa kuita mistake panyaya yenguva. Zvinhu zvinoramba zvichiita kunge zviri kuzvidzokorodza so. Zvikanzi zvakambovapo kare zvichavapo zvakare. Muparidzi unotaura, Soromoni unotaura. Manzwi ei ouchenjeri. Saka munapangwarira ipapo kuti musaramba zvamakapiwa naMwari muchiti isu hazvisi zvedu. Ehe anokusiyai makadzokera mose kunonamata mudzimu anokusiyai. Mose makanyora mumidzimu yenyu. Hakuna kufunga kuti achadzoka futi second round achiti aiwa chimboponai futi chimboponai futi. Zvinenge zvatopfuura penyu panenge pavharwa. Makutoita bhaibheri rekutsvaka. Harichangovhurirwa kwamuri easy easy kwete. Ratova rekutimbira. Kuita kurirwira. Uchiita kunge wakarihwandisa mubhachi umu wakangoribata chete uchiti dzimwe nguva ndichazarurirwa ndichazarurirwa. Uchinamata misi yose. Uchibata masabata ake. Uchiedza kose kose kanonzi kururama. Musaita zvinhu zvekutamba nazvo nekuti handi nyore. Kana muchinaro izvi Kana muchinacho chijana chishandisei. Jehovha unoda kukubuditsirai pachena zvakavanzika zveshoko rake. Kana ini ndambofunga kuti bhaibheri nderevarungu ka and ndinotoda kuramba ndichitoriti the white bible maona zvimwe vangatendeuke takariti ndere white maona Pamwe vangatendeuka. Totovaudza kuti Bhaibheri ndarava chii. Vakapona. Nekuti takavaudza ka tichiti Bhaibheri riri kuvatema iko zvino izvi eh, tinenge tiri kutowedzera marwadzo avanavo kare. Vanovirikwa nehasha. Bhaibheri rinotaura kuti ndevokupenga. Saka hapana zvatinenge tagona. Tatonyora Bhaibheri kutobvisa pakanzi Holy Bible totoisa kuti the White Bible. Yeah. Kuti varigamuchire. Chijanawo chedu chekuti tivaite tivaunze kuna Mwari. Tingabva takundwa namapostori here akomana? Nekuti kana chipostori chatosvika kunana America nekunana Britain kwatonana madzibaba vechirungu vanenge vakabata tsvimbo dzavo vachifamba. Vanotosanganawo nemadzimai avo vakapfeka magemenzi avo. Tokundwawo nana madzibaba kufambisa shoko here akomana. MaAustralia uko unotovaona vari mudesert vachiita izvozvo zvana madzibaba aya. Kuchenjereka kuti mungazoti vanhu veKu Klux Klan madzibaba. Iyo itori chechi yakatongorasikawo zvayo. Iwrong chechi iyoyo. Munganzwe nekurobwa maendako. Haazi madzibaba aya. Asi vanotozviitawo madzibaba. Netsvimbo dzenyu makapfeka magemenzi enyu awhite zviso zvenyu zvechitema zviri pachena. Ivo vakafuga misoro yavo kuti vasaonekwa kunzi misoro yavo ndeyewhite. Pangaite dambudziko. Zvikanzi kana munhu ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Ndoda kuti muite chimwe chinhu. Pose pakataurwa kunzi kana une nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvichitangira kuOld Testament mongonopatsvaga hanti mongopaverenga maybe mavhesi mashoma anenge achinzi munhu uyu inokwanisa kunge iri parable yonzi kana une nzeve dzekunzwa ngaanzwe monopatsvaga mopaverenga hanti mozofungawo kuti chii chamunenge muchida mumbonzwisisa pamusoro pazvo. Kuti Kristu anobva ati ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Zvino akati kwavari, chenjerai zvamunonzwa. Kunzwa kwenyu kuri important. Pane zvinhu zvamunofanirwa kuita kana muchinamata. Munoda kunamatira mhuri dzenyu, munoda kunamatira hama dzenyu, munoda kunamatira chii, motikari yako, basa rako, chii chii tinozviziva kuti munoda kuzvinamatira. Asi Mwari kana Kristu chaiye haana kumbotaura kuti izvozvo zviri important munofanirwa kunge muchizvinamatira. Handiti? Munozvinamatira kana uchida basa unokwanisa kunamatira basa. Anotaura kuti tangai matsvaga Mwari wenyu. Saka chiripo chiri important chekuti unamatire pano ishoko raMwari. Rakarurama ritsvene. Maona? Rakanaka. Asi rinamatirei. Misi yose namatira shoko raMwari. Nhasi taverenga pakanzi mufananidzo wemwenje ka apa. Waverenga pose pakanzi mufananidzo wemwenje wapaverenga pose pane mavhesi 4 kana 5. 5. Wonamata pamusoro peshoko rawanzwa iroro. Murikuzvinzwa? Wonamata pamusoro peshoko iroro. Wapedza kureva zvose zvaunoreva pamusoro peshoko iroro nokunzwisisa kwako shoko iroro nezvaunokumbirira shoko iroro kuti riite mukati meupenyu hwako nezvaunokumbirira shoko iroro kuti riite mukati menyika. Netsanangudzo yaunenge uchinzwa ichibva pashoko pairoro yaunonamata nezvayo. Wozonamatirawo zvako izvozvo zvemateaspoon nemacup nechii zvimwe zvese zvaunenge uchidawo woga. Zvinotozongouyawo pekupedzisirawo zvapo kungoti haungazongopedzisawo munamato usina kudii? Usina kuzvireva nekuti tinoziva kuti ndozvaunenge uchida zvakanyanyisisa. Hatisi kuzokurambidza kuti uzvitaure aiwa unongozozvitaurawo pekupedzisira. Nekuti takakuti regedza kuzvitaura ii ungabva watoti maka. Kuti madhara aya haaiti haadi kuti tibudirire. Kwete, toda kuti ubudirire asi namatira shoko raMwari. Ndokunobva kubudirira kwako. Ndiro rinounza maropafadzo. Zvikanzi chamunonzwa chenjererai nekuti pakunamata ipapo pachabuda kunzwa. Kunamata kwakafanana nekutaura nekuparidza shoko raMwari. Maona? Chiro chamunoyera nacho mukupanzwa? Wanamatira here shoko raMwari? Kana wakariita re2 cents zvokwadiwo zvaunopuwa in return pamusoro peshoko rako i2 cents kana kutosubtractirwa kunzi haiwa uyu tingopedza zvedu nguva tichimupa shoko. Hazvisi kubatsira kuti tigare tichimupa shoko kana kuriverenga. Kuriverenga kwake kwakutotinyangadza. Remember ndozvinotaurwa kuna Isaiah makataura makavhura Isaiah first chapter chaicho. Inotitaura kuti zvibayiro zvenyu zvinondinyangadza. Zvakundinhuwira. Nekuti munenge muri vanhu vakabva pamutemo waMwari. Mwari haangarambe zvaakareva neshoko rake kusara kwekuti mabva ipapo pamutemo yaMwari. Dzokerai pamutemo yaMwari. Munamatire shoko, muzive shoko, muropafadzwe neshoko. Makagara pashoko, zvimwe zvose zvichazowedzerwa kwamuri. Zvikanzi muchaerwa nacho mukaita sei mukawedzerwa. Ndopatiri ipapo. Tinoda kuti tiwedzerwe zivo yeshoko. O Mwari ngaatiropafadze nemweya wake mutsvene tinzwe tive nenzwisiso tibuditse zvakavanzika zvemushoko rake tibatisise tizvichengete sechi sepfuma semunhu wawana zvizhinji zvakapambwa kuita chirwirango chaicho chekuti hai izvi ndozvangu izvi ndakakuona uchiisa maoko ako ipapo Shamwari hatichava nekuwirirana. Treasure, treasure zvinhu zvamunenge mazarurirwa naMwari. Maona? Cherish. Batisisai mude nemwoyo wenyu wose zvinhu. Kana ukanzwa uchizarurirwa zvione semunhu anodiwa naMwari, anodiwa nemweya mutsvene, anodiwa naJesu. Zvione semunhu Jesu waari kuda kuona. Haadi kungokuona pasi pano chete, anoda kukuona nekudenga. Nokuti unacho uchapiwa. Kana unacho, kana uchiziva Ten Commandments, uchapuwa yechi 11. Uri kuzvinzwa? Kana uchiziva Ten Commandments, ngoirecite. Wakatiraya kuinzwisisa kuti inorevei, uchapuwa yechi 11, pamwe yechi 12, pamwe kusvika ku 20. Kana wanzwisisa 20 iwe uchawedzerwa pamusoro pazvo izvozvo. Wakapedzisira wane 2000 commandments. 5000 commandments. Wava nepfuma huru. Maona? Wava nepfuma huru yezvokudenga. Haungazununguki. Hapana murove ungakuzununguse. Chando chinouya chikapera chikadzokera kwachakabva. Mhepo inouya ikadzokera kwayakabva. Ikati pano tazvitadza. Nyika inondengendeka ikaswera yakamira kuti haiwa haa hapana zvatakuita apa. Takutozvikwadza ndisu. Moto unouya wakadzokera nekuti iwewe wakasimba. Zvingamboita kushamisira asi kana zvobatwa nokuparadzwa zvinenge zvichinangana newe zvinowana kuwana mutsindo mukuru kuti mbwetete. Unacho uchapuhwa, usina uchatorerwa nyangwe nechaanacho. Akomana nekuda kwatinoda kwatinoita varombo kwekuti akomana ukanzwa munhu ukaona munhu murombo unonzwira tsitsi. Shoko riri kutaura kuti nyangwe uri murombo zvako une zvishoma izvo zvaunazvo uchatotorerwa. Usara une mbichana ugotorerwa futi ugosara usisina. Warashwa kubva kuna Mwari. Vunganidzai pfuma yeshoko raMwari kwamuri. Unganidzai pfuma yemurau yaMwari kwamuri. Pihwai pfuma yedenga. Ngaidururwe kwamuri. Mungazadze matengu nemaUS dollars makazadza matura enyu panzvimbo pekuti muise chibage ipapo. Makazadza pasi pemubhedha nemumapiro nemumapiro nemumametiresi nemumametiresi. Kumabhengi enyu kwakazara kuchinzi hatichada kunzi muunze mari. Kunyanyisa kuunza mari. Zvinonzi makutoita drug dealing. Asi ndiri kuti wanzaiwo shoko zvimwe chetezvo. Kupfuurikidza. Muite pfuma huru yeshoko. Mwari ndozvaanotarira kwamuri. Mwari ngaakukomborerei vanhu venyu. Mwari ngaakudei. Mwari ngaakuchengetedzei misi yose yeupenyu hwake. Upenyu hwake iwe hauna upenyu iwe. Upenyu hwako hunobva kuna Mwari. Upenyu hwaMwari. Zvanzi ndiye unotambanudza ruoko rwake ndokugutisa zvipenyu zvose. Unotumidzira mweya wake zvinhu ndokusikwa. Unotora mweya wake izvo ndokudzokera kuvhu. Upenyu hwaMwari hwamunahwo uhwu handi hwenyu. Kudzipakata handi kudziite sei? Udziridze. Ngwarirai kuti handi zvenyu zvinhu izvi. Dzoserai upenyu hwaMwari kwaari. Zvidzoserei miviri yenyu nemweya wenyu kuna Mwari. Mude murairo yake. Mude Mwari woga nemwoyo wenyu wose nepfungwa dzenyu dzose. Ndangariro dzenyu dzose ngadzive mune zvinhu zvaMwari. Miromo yenyu ngaipupure Mwari nguva dzose. Itaure hukuru hwaMwari mubvise zvinonyangadza pamiromo nemwoyo yenyu. Musave nezvifananidzo zvamuri kuitirwa navanhu musingazive kuti makunamatiswa zvifananidzo. Itai kuti zita rake rikudzwe musarireve nhema. Musangofamba muchiti ndina Jesu, ndina Jesu mahara muchimhura Mwari muchireva zita raMwari pasina. Chengetedzai masabata ndiwo anokuunganidzai anokuunzai pamwe savanhu nekuti ndicho chiratidzo chekuti Mwari uri mamuri newe uri Mwari unoratidza humwari hwako kune vamwe vanhu une tsitsi navamwe vanhu. Unoda kuzorodza vamwe vanhu pamatambudziko avo ose. Haudi kuvauraya. Haudi kuvabira. Haudi kuvanyangadza neupombwe. Haudi kuvarevera nhema. Haudi kuvachochora. Haudi kuvachiva. Muite zvinhu zvose izvi. Ndizvo zvokutanga zvamunofanirwa kuziva. Ndizvo zvokutanga zvinovaka kereke yenyu, zvinovaka miviri yenyu, ndizvo zvinovaka mweya yenyu. Hakuna munhu unoripira upenyu hwomumwe. Handikwanise kukuendesai kudenga, asi imi munokwanisa kuzviendesa kudenga. Shingairirai kuzviendesa kudenga. Jesu akauya akazokuratidzai nzira. Zvanzi naizvozvo ndinoenda, imi munotoiziva nzira kare. Zvikanzi nemumwe, tingagoiziva sei tisingazive kwamunoenda? Haiwa imi mune rombo rakanaka nekuti munoziva nzira kwaakaenda, munoziva kwaari, munoziva mitemo yake, munoziva zvaakarayira. Itai sezvaakarayira. Hama vadiwa sarai zvakanaka Mwari wenyu, Mwari wenyu ngaave nemi. Mwari womusoro wakasika zvose, zvose zviri kudenga nezviri pasi nezviri kuzasi kumakungwa. Ngaave nemi akuchengetedzei kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa chinotevera. Gashirai nyasha. Mudzoserewo nyasha nekwatiri. Ndini wenyu muparidzi anoti.